Kuona ndedarega ndisvanda gumbata neeji yangu 90 years ndirambe ndichidzingayidzwa. Ndiri kukumbira kuti hanzvadzi yangu ipa matarenga yenge ine derera mbichana kubatana nevana vangu asandiparadzanisa hanzvadzi nevana vangu ndateterera nechinanga handigari kana pasi ndateterera nechinanga ndinondenderedzwa. Iye muroora uyu anembira pamberi kuti musha uno munhu anofa. Paasha TV nyaya sezvadziri. Makambonzwa uri mweroziva changamire vachiti musavake Kunzwa ndakazvinzwa zvangu. zvichitaurwa nani? Ndakangozvinzwa kuti vanhu vangonzi. Makazvinzwa kunani? Pane time. Se mazuva mangani? Mune zano kuti aiwa komba zuva mangani? Kwete kuti muti nyaya ndisi kuiziva. Nyaya ndati ndakainzwa. Oh, munoiziva ndii. Makainzwa ndii. Kusaka muruti ndambonokedzwa pane chandoziva chii? Pandiri kumbonyekera. All right, ndauya. Iwe? Zvakanzi kudini mambo? Mambo vakati timire kuvaka. Muri kuvakire? Takabva tamira. Tamira kudaro takadhonza. Makamira nditi. Saka hapasi kuvakwa nditi. Hapasi kuvakwa nditi. Pamusoro nditsana. Ndiri kubvunza. Waudzwa namambo. Musavake. Nhasi pari kuvakwa here? Takavaka takabva tapedza. Makavaka rini? Hapana mazuva. Mambo takatanga kuvaka nemazuva mambo chii? Tisi takatanga kuvaka patasiri. Saka musatirasire nguva. Tsvaga mari yekoti. Simuka yapa. Contribution ya hatisi kutonga nyaya, toda mari yekoti. Tinokumbirawo mambo mari tinoya naye. Hatisi kutonga, toda mari yekoti. Hatisi kuramba dare ndereki. Dare ramakopi ndereki hatisi kuramba. Kwete kuzvidza kuti timambo anodyira kana muchikumbira kuti dare ndereki mari iri kuuya apa munoda kutsanangura kuti kudii tongai zvenyu mambo kuti mari iri kuuya. Handira kuti ndaitongwe ngaimirirwe zvahandisi kuramba mari inouya tangashuva kuti sedare ranga risati rapera. Akavaka ndianani? Handisi mari kugara makanzi kugara makabva kuzogara ipapo tiri mumusha imo makabva kurosa chogara kudzimba kurosa endai munogara kurosa ikoko akapa igai nokuti mabasa dara risati ratonga. Next. Next case. Mudzokera kurosa. Pane nyaya iri pakati paJefferson na kunaka Rupa. Jefferson vakakwira Jefferson vakakwira mudare muno. Ava vachibva vauya somusungwa. Vauya somusungwa ndobva vauya muno mimini ndanga ndisipo. Ava vanoti vakaenda vakabhadhara mari muno $10 ndizvo here. Saka vari kuti vakaya vakabhadhara $10 kutebhuru. Saka nyaya iyeyi haina kuzotongwa. Saka ava vakazouya kumba kwangu vachitagonzo tidzorerei $10 iya yandakasiya kudare. Sezvo ndimi maauthorize kuti ndinosiya mari kudare nyaya isina kutongwa. Ndabva ndati naiwa zvakanaka kudare. Kana mari kudare tozonzwa kuti mari yacho vanhu vari pababa ndivapfa makapa uye sei nyaya iyoyo isina kuzotongwa. Imimi vanhingira makabhadhara mari rafu yenyaya itongo $25. angadakuti mutanga ndabhadhara idare chete yenyu mupurisa. Tichifunga kuti nyaya iyi kana yapera, tichifunga kuti nyaya yedu iyi kana yapera yeduwo inomukomana uyo zvopinda. Hakuna kamukudzwere zvitaurwa. Handina kuramba kutongwa iyi. Apa ndanzwa sukunge ava vari kuti ndanga ndabhadhara yenyu yomupurisa. Yedare vasina kubhadhara. Tichifunga kuti yedu iyi kana yapera tozopinda yangu nomukomana. Handisi kuramba. Plus chiri kundinetsa ndechekuti nyaya dzese idzi ina handimo mudaro. Vana vangandivenge kana iva ambuya vangu ava vakandidai chaizvo ndichikonzera handisi kuchisiya.
ndinopfugama ambo ndandiregerero ambo yava vakanditaurira kuti chii hausi hanzvadzi yangu kana tiri pamatare motaura kuti havasi munin'ina wangu wamakopa ano tiri pamatare ndikukumbira mukuona ndedaregai ndisva ndagumbata neeji yangu 90 years ndirambe ndichidzungaidzwa ndiri kukumbira kuti hanzvadzi yangu ipamatare ngainge ine derera mbichana kubatana nevana vangu asandiparadzanisa hanzvadzi nevana vangu ndateterera nechinanga handigari kanogara pasi ndateterera nechinanga ndinondenderedzwa iye muroora uyu anembira pamberi kuti musha uno munhu anofa ndinogara hangu pasi ndateterera ende ndananga tsoka negumbo iri ndaneta kufamba neeji yangu 90 years ndazvinzwa shava chinzwai shava sumukai mugare apa sumukai mugare ndiudzire wahanzvadzi vangu vambese ndiripo kutaura zvokuti vasandimake pasina mhosva musavanange muchidaro garai apo shava nditonge zvangu ndakagara nyashanu handisi kusumuka murawo sumuka ugare apo murawo sumuka nyashanu hativatongei munhu mukuru tererai ndanga ndisingazive mari ndiri mushandi mari ndinayo ndino mari ndanga ndisingazvizive ndiri mushandi kana kuti vabhadhara vana ndinobhadhara ndanga ndisii pamwe iri kutangwa ndeni tererai onai ngatirege kuva vanosvika pakubatikana zvikuru neasha batanai Mudare ambuya vakaregeri kuti paradza nevana chitererai samoni ravo riri pane makeses mangani ada kupinda Mudare tati mangani makesi ada kupinda alright samoni iri kuti chi ava kunaka vamhosva yavo chaiyo iri pakuti samoni ndavo riri kuti chiya samoni raakunaka iri ndera Jefferson kunaka Jefferson kunaka ndeupi ndivava sei wakapa vana vako mvumo yekuvaka paminda yevamwe vana ivo vari nherera uye vakanzi vamire kuvaka nekurima vakaenderera mberi sei rimwe racho ndera ngatange tambonzwa iroro ngati verification clarity on that document ndiri kuda kuti ndinzwe kuti mhosva iri kuyatengerwa Samoni Jefferson kunaka ndeyei okay teverai murawo wedano handini mazvinzo tiri kuda kuchengetedza runyararo vane hunhu vasina hunhu kuti vave vanofamba mari vari muhunhu vabereki makatimudza maoko kana mambo vachitaura munoisa maoko enyu pasi muda kuedza kuita sei muramba muchingoudzwa chete hazvibatsire kazvinezvo kana mambo vachitaura hatifanirwe kuti mumwe munhu apikise nekuti isisi kunonzi tine mombe dzinoita matsiro kana tazokutaurira kuti takuda mombe tsiro iwe wakuti dare raita sei raipa
tadzoka Mudare handiti ka nyaya yaDebson yakatongwa yakamira ipa pending handiti ka macrates ipa pending inyaya yekuti paminda handiti nyaya yeminda handiti iyo yacho yakamiswa kuti mbomira ikuvaka handiti alright no hiyo yakataurika sikwenda pachachi baba kana vachitaura vamwe kamurumbesa ruko pasi shungu dzendedzei alright chii chamuda kutaura baba kubatsirani kuti kudii kasi mazvinzo zvotataura nditi apa nyaya yanga yapinda ndeyevakomana kuvaka panzvimbo yavakamiswa mandinzwisi tasakisa kuti nyaya isataurwe chii ndidairei mari yedare inzai mari yedare titaure aiwa ndazvinzwa unzai mari yedare titaure miromo iripo yekutaura inzai mari yedare titaure Alright, kana muchiuya next time chiita imoya nemari yedare next time nauyeyo yainzwika handitika hairege kunzwika nauyeni muneziva nechinanga chakafidhiga dzimba matenga ndiri munhu mukuru stereki nanechivavada kugadzira vana zviri kuitira pamba pagere vana ava pamba pamarokomana uyamamisa kutaura pamba papapa wake panga pane mbavana baba wedu kufa kwaitambo yavava vakazorora kwajerenyama kwamagara chionai mhofu imi ndimasara muri vakuru pamushava ndimi masara makachengetedza mhuri yese nyashanu unofanira kuti uchigara wati une 90 years waifanira kugara uchidya pensheni uchisupervisa vana vako ava nerunyararo zvino manje kana uchiuya 90 years uchiuya uchibuditsa mhere pamberi pevana vese vari munhu hazvipe chimiro chakanaka iwewe ndounofanira kudisciplina mhuri yako kana vana ava vasingakuteerere vanouya kudare votongwa vodzidziswa kuti vana vako runzwisisa hatiite mashotikana saka kureva kuti hatimanikidzire kuti titonge kana titaure mazwi yasiriwo yasiri yekuvaka mapamba saka apa murau unoti kesi inopinda Mudare inobhadharwa mari kuti inzwike yorisitwa yomirira kufamba kwayo kuenda mberi saka pandofunga masvika pakunzwisisana kuti next court date ndipo pano munouyawo nemari nauyeni yosviko nzviwa yese vakunaka munoya nemhuri yenyu yese yakakwana kwete kuti tive tinoita mahafu yekutonga nawo handidika saka sumukai yenyu muende kumba pane imwe nhau here chicha muchada kutaura tataura takupai mukana chikuni